vedare titadzoka zvekare nemamwe mamessages pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Zvakangoma hazvo vedu we. Sometimes you feel depressed. Pane imwe message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Vahanzvadzi vedu ivo vanyora vachiti, makadii zvenyu mukoma Nashi, inini ndine nyaya yangu, asi ndichaita ndichinyora nyaya yangu muchidimbu. Ndinokumbirawo kuti kana ndakusenderai meseji yangu musazoresponda, nekuda kwekuti secret iyi yandiinayo murume wangu haatombozivi kuti ndo zvandakaita. Do not respond to my messages, asi ndichange ndichikunyorerai pazuva everything that I did, masacrifices andakaita. Inini mukoma Nashi, I sacrificed my own womb kuti hapi ange achiita mari, but zvose izvi ndakazviita murume wangu asingazivi kuti ndo zvandainge ndaita. Nyaya yangu yakadai mukoma, inini as we are speaking right now ndava ne37 years, ende murume wangu munhu wekuti he is cheating on me, and I know kuti kundichita kwaari kundiita inhau yekuti iye kunze uku ari kudawo vana, and I am not opposed to that because ende handikwanisi kuti ndinge ndichimupa mwana because of the things that I did about 7 years ago. Mukoma, masacrifices andakaitira murume wangu handina kutanga kumaita ndava muno muSouth Africa, but I did my first sacrifice pandainge ndichiri kuZimbabwe. Mukoma Nashi, murume wangu akandiroora pandainge ndichiri ne20 years, ndokubva ndamuitirawo mwana wekutanga, mwana musikana uyo watiinaye. But uyu mwana wangu musikana mukoma Nashi, soon your life must be over, nekuda kwekuti kuya kwandakaenda ndikanoita sacrifice kwava kudiwa ropa, ende ropa racho riri kudiwa ndiro remwana wangu. Saka the cheating that is happening between me and my husband, it is because ari mubishi rekuti ange achitsvaka mwana komana, but iye haakwanisi kuita mwana mukomana because pane dzimwe mhiko dzakaitwa pandiri sezvo ndakaita masacrifices ndichiitira kuti iye akwanise kuzowanawo cheuviri. Saka pane mhiko dzakaitwa dzekuti haakwanisi kuzoita vana vakomana unless ndazosunungura mhiko idzodzo dzandakasunga paari. But I am not opposed zvangu mukoma. The first sacrifice that I did apo patainge tichiri kuZimbabwe, ndofungidzira kuti ndainge ndichiri ne27 years panguva yacho iyoyo. Saka takati tichirarama tiri kuZimbabwe, murume wangu aingoitawo zvekungofamba achitengesa nechingoro, aita zvekutengesa maputi, mabhanana nezvimwe zvinhu zvakasiyana-siyana. Chokwadi ndechekuti murume wangu ndinomuda. Saka panguva yacho iyoyo murume wangu aigara achingotaura nhau yekuti kana akangowana mukana chete ari kuda kuti ange achizouya kuno kuSouth Africa because aiva neshamwari yake iyo yaainge achiziva yainge iri kuDurban, uko kwatigere muzuva ranhasi. Mind you, pandati Durban mukoma Nashi ndachinja so that I can remain anonymous. Mukoma Nashi, inini nemurume wangu takambozama kuti tinge tichiunganidza mari yainge ichidiwa nevanhu vemabhazi avo vaiti vanokwanisa kuyambutsa murume wangu, but takazama kuunganidza asi zvinhu zvairamba kubalansa because at the same time pakabusiness ako kainge kachiitwa nemurume wangu ndo paibva mari yekuti tiwane chekudya, zvekare ndo paibva mari yekuti tibhadhare rent. Saka at the end of the month taisara tisina kana chataiva nacho. Saka taiva vanhu vaya vanonzi vaingorarama from hand to mouth. Pandakaona kuti ndo situation yainge ichisanganikwa nayo nemurume wangu, ndakabva ndati kumurume wangu, inini chiregedzai ndiitewo ndichitsvakawo zvimapiece job kana kuti nditsvake basa remumba so that tiunganidze mari yacho yainge ichidiwa, because mari yainge ichidiwa it was 1800 rands. Ende panguva yacho tainge tangounganidza almost 500 rands. Zvinhu zvainge zvisina kana kumbomira zvakanaka. Apa friend yeshamwari yangu ainge achitopawo pressure achiti basa racho ririko kuno, murungu anokwanisa kuzotsvaka umwe munhu. Saka iniwo on my side ndakabva ndatsvakawo basa remumba. Ndakati ndawana basa remumba, baba vepamba apo pandainge ndichishanda vakabva vatanga kundipfimba
ende kuti ndinge ndichizivisa mudzimai wavo kuti murume wavo ainge achindipfimba, ndakabva ndaona kuti zvainge zvichindiremera. Nguva zhinji vaiti dzimwe nguva kana mudzimai wavo aenda kubasa ende kana vana vavo vaenda kuzvikoro, ivo vaenda kubasa but vaibva vadzoka, sometimes vaingonoita kana 3 hours vari kubasa sezvo vainge vari manager pane imwe kambani irimo muHarare. Vaibva vadzoka, vaiti kana vakadzoka votanga kundibata-bata vachiita sei, asi bonde ndairamba kuita bonde navo until one day vazondiudza kuti ndazviona kuti zveshuwa murume wako unomuda, but inini chandiri kuda pauri ndechekuti chimira tichingoita zvekubhadharana pose pandinenge ndasangana newe pabonde. Chimira tichingoita zvekubhadharana. Zvatinenge tava kuita ndezvekuti pose pandinenge ndasangana newe pabonde unongondiudza kuti unenge uchida kuti ndikupe mari, ndobva ndakubhadhara, tichingoita zvemacash and carry. Iniwo nenhamo yandainge ndichiziva kuti ndo yainge iri kumba plus nesalary yacho yandainge ndichipiwa mukoma, ndainge ndakanzi ndinenge ndichipiwa $40. Vakati kana ndikazoshanda vachiona kuti maoko angu anobata sei vanokwanisa kuzondiwedzera mari, still mari yacho yainge iri shoma. Saka murume wavo paakandiudza zvekuti pose paanenge achisangana neni pabonde anenge achindipa mari, ndakabva ndaona kuti kana ndikangoshingirira zvimwe kuda ndinobva ndaunganidza mari, murume wangu obva aenda kuSouth Africa, iniwo ndobva ndazomutevera. Saka baba vaya kekutanga pandakasangana navo pabonde vakabva vandipa 600 apa tainge takangosangana kamwe chete pabonde. Kechitu zvekare vakabva vandipa mari gumisidzire ndainge ndava kutonoita all night nababa vaya vachindibhadhara. Ndakati ndaunganidza mari, mwedzi wakati uchipera zvekare neimwe mari yandainge ndaunganidza iyo yandainge ndichipiwa nababa vaya pose pavainge vachisangana neni pabonde, ndakabva ndazongoramba basa ndikabva ndaunganidza $30 year nekuda kwekuti amai vandainge ndichishandira ndainge ndambovakwereta $10. Saka mwedzi iwoyo vakabva vandipa 30 but zvainge zvisina hazvo kushata because already mari ndainge ndiinayo. Saka mari yose iyi yandainge ndapiwa nababa vaya, murume wangu ndainge ndakamunyepera kuti uko kwandainge ndawana basa kune vamwewo vainge vachipota vachindikumbira kuti ndinge ndichivawachira hembe. Saka murume wangu zvose izvi haana kana chaakambonyumwa kana kususpekta. Inini nemurume wangu ndokubva taenda kuroadport. Murume wangu akabva akwira zvake bhazi ndokubva azoenda kuSouth Africa, akanosvika kuDurban kuya mune zvakanaka ndokubva atanga kushanda. But murume wangu aita kunge munhu ane munyama nekuti akangoti ati shandei, ndikabva ndanzwa murume wangu achiti iye ainge amiswa basa. Ndakabva ndamutevera zvekare kuSouth Africa ikoko mukomanashe, ndikabva ndatangawo kushanda. Ndainge ndava kushandira umwe murume, asi murume iyeye ainge asiri chizvarwa chemuSouth Africa, ainge achibva kuGhana, ndiye wandainge ndichishandira. Most of the times ndainge ndichienda kumba kwake ndichinomuwachira, ndichisiya ndamuklinira imba yake. Aingoita zvekunditora pamarobots but ainge ava kungosarudza inini. Aiti pose paanouya kuzotsvaka munhu anomuitira washeni pamarobots aibva atora inini. Aiti kana akasandiwana ndiripo pamarobots aitosarudza kuti ange achiuya kuzonditora kumba. Asi dambudziko ndiro romukoma randaingosangana naro. Murume uyu aiti ndichingopinda mumba make aibva atanga kutondibata zvisina kutenderana. Tikangoti murume uyu akatanga achindibata chibharo, kusvika inini nemurume uyu tava kuita kunge vanhu vainge vachifambidzana. Ndakati ndichiramba ndichingomuudza nhamo dzangu idzo dzandainge ndichisangana nadzo, iye akabva azondiudza kuti ane imwe mishonga yaaikwanisa kundipa. Mishonga iyi hanzi inokwanisa kundipa mari, but aiti mishonga iyi ndinofanira kuti ndinge ndichiipfeka mupenti mangu semapfekero aya anoitwa penti liner. Iniwo handina kuziva kuti zvose izvi zvandainge ndichiita ndainge ndichitorombeswa kabesira. Ndakapiwa mushonga uya mukomanashi wainge wakaita kunge jeli. Nanhasi handitombozivi kuti ko mushonga iwoyo waizogara sei papenti iwo wainge wakaita kunge jeli. Saka zvandaiita ndezvekuti ndaiswera zuva rose ndakapfeka mushonga iwoyo
then usiku ndobva ndazogeza, but ainge akandiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizogeza nemvura inenge isina sipo. Kusvika mazuva acho ainge akandiudza akwana, ndakageza nemushonga uya mukomanashi. Laki ndo parakabva razotanga kupinda mumba medu. Asi pakatanga kupindawo laki mumba medu, ndakatanga kunzwa kuti chibereko changu chainge chichingopfura-pfura. Chibereko changu chakatanga chichipfura-pfura. Gumisidziro chava kuita kunge chainge chiine mwana. Ndo pandakazoenda kune umwe private doctor, asi akati achinondisa pascan achindibvunza kuti ko chii chakaitika pauri. Ndo pandakazomudza kuti ndainge ndakaitwa operation. Paoperation yandakaitwa ndainge ndakabviswa chibereko. Ndo pandakabva ndaziva kuti zvose zvandakaita ndainge ndakasacrifice chibereko changu. Takararama inini nemurume wangu. Each and every time murume wangu aiti kana akadzoka kumba aigara achingotaura mashoko ekuti handizivi kuti laki randiinaro riri kubva kupi, because chese chandiri kubata mudzimai wangu ndiri kungokaruka ndangoita laki remari. Iniwo ndaingoita like hapana zvandainge ndichiziva, asi ndichiziva zvangu kuti zvose izvi zvainge zvichiitika zvainge zvakabva pasacrifice iyo yandainge ndakaita. Takati tati garei ndokubva tazobva muprovince muya matainge tichigara, ndokubva tatanga kugara samwe. Uya munhu wekughana handina kana kuzomboita communication naye zvekare. Saka pandakazoona murume wangu ava kungoramba achingozvibvunza kuti ko laki racho randiri kusangana naro riri kumbobva kupi, ende pandakazoona ava kujoina magroup epafacebook zvekare nepawhatsapp, magroup aya anodzidziswa zvechivanhu, because iye ainge ava kungobvunza kuti zviriko here zvekuti munhurume anokwanisa kuita manjuzu. Ndakabva ndatya kuti kana akaramba achingobvunzisisa anokwanisa kuzogumisidzira asangana nemunhu anomuudza chokwadi kuti mudzimai wako ane mishonga yaakabata. Saka ndakabva ndatanga kukurudzira murume wangu kuti ange achitangawo mamwe mabhizinesis, so that iye asafunga kuti mari iyi iri kubva pai. Then inini nemurume wangu takabva tazotanga kutenga motikari. Taiti tikatenga motikari tainge tichidziisawo pamauber. Paya pakatanga kuitwa zvemaboat, ndisu vevamwe vakatanga kuita izvozvo zvemauber. Iye murume wangu mupfungwa dzake ndinoona kuti anogara achingozviudza kuti munhu akakwanisa kushandisa mukana apo paakaita lake remari, ndokubva tatenga motikari dzose dzatiinadzo. Pari zvino mukomanashi tigere zvedu zvakanaka. Chimwe zvekare chandakazoita mukomanashi ndechekuti ndakazotanga kukurudzira murume wangu kuti ange achizoita zvemagirlfriends, but handina kumukurudzira in open. Zvandakaita ndezvekuti ndainge ndichingocreata maaccounts akangosiyana-siyana epawhatsapp. Dzimwe nguva ndaitocreata maaccounts epafacebook. Ndobva ndatanga kutaura nemurume wangu, iye achifungidzira kuti ari kutaura neumwe munhukadzi. Murume wangu ndo paakatanga kupindwa nepfungwa dzekuti ange achiita magirlfriends, kusvika azotanga kutoita magirlfriends in real life. Ini zvandinongoita ndizvozvo zvekuti murume wangu nyangwe akasadzoka kumba handimubvunzi, kunyangwe akachita handimubvunzi, nekuda kwekuti ndinoziva kuti kuchita kwaanenge achiita, nekuti kana aine magirlfriends ake pfungwa dzose dzekuti ange achifunga kuti asi mari iyi takaiita sei, isusu taiva vanhu vainge vachingotambura, pfungwa idzodzo haambofi akadziita. Mukomanashi nyaya ndiyoyo yekuti ndava nemakore ndiine mishonga iyo yandiinayo yandakabatiswa nemurume uyo wekughana. Saka zvazvinoita mukomanashi ndezvekuti kana ukangogara wabata mishonga iyi yekuti waromba, unozongotanga kusangana nevamwe vanhuwo vanenge vakaromba semarombero aunenge wakaita. Ndine umwe murume uyo wandakazotanga kufambidzana naye zvekare in secret ane mishonga yake yaakabata. Ndiye akazondiendesawo kune n'anga yake. Takati taenda kun'anga kuya ndo pandakazoudzwa kuti mazuva ekuti mwana wangu musikana ange achizotorwa, mazuva acho aswedera. Hanzi izvo zvandakabatiswa zvava kuda kuti zvinge zvichisimbiswa, ende zviri kuda ropa remwana wangu, nekuti hanzi zvakatoravira ropa remwana wangu zvikanzwa kuti ropa remwana wangu rinoita. Mukomanashi ndo pandimire pari zvino. Uku chibereko handisisina,
apa mwana wangu ari kunzi ari kufanira kuti ange achizosacrifiziwa. Saka ndichararamirei kana mwana wangu uyo wandiinaye akatorwa? Mundiregererawo mukomanashi ndangoitawo ndichingonyora nyaya yangu muchidimbu mozongobatanidzawo. Asi sezvandataura ndinokumbirawo kuti musazoreplya kuchati rangu because murume wangu munhuwo wekuti pano neapo anogara achibata foni yangu. Masecret andakuudzai in one day akawandisa mukomanashi. Vedare ndo mamessages andakatumidzirwa navahanzvadzi vedu vakatanga kunyora nyaya yavo. I think it was last week. Zvakangoma hazvo veduwe, asi ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndazochinja zvakawanda panyaya yangu ndichiitira kuti kunyange murume wangu akazosangana nenyaya iyi asakwanisa kuziva kuti ndini ndanga ndichitaura. Zvakangoma hazvo veduwe, asi ngatitaurei navo mucomment section.